We say simple. The rape case totally jail straight. Mutemo wenyika hautendere kuti mwana ari under 18 years ange achiwanikwa. So kuona kwachaita munyaya kutevera mudarera mambongezi umu mavatonga mukomana anga auya ane nyaya kuti akanga amitisa mwana ane 15 years. Ndo tora nyaya muti bana ndisipo ndihara. Ndakadzoka ndakaona mwana wangu ari kuvhunda. Asi ndachaenda kuchikoro. Lakini ndia ndio kwa ndia ni hadi ndia brai. So ndamutondere kuti mwana wangu nini mwana mtu ali makore mangani? Ni 14 years. Ali 14. Anga ni 14, yeye ana 15. Anga ni 14. Isi ni rape case. Apigwa nobata nyaya kadaro asitosungisa munhu. Muisei kana birth certificate lake riri kana mtuya kumatare nenyaya dzakadaro birth certificate ramune makabata mumaoko menyu riri kupi mai vako vari kupiwa riri kupi birth certificate remwana saka mune muchienda kudare nenyaya yeunda age musina birth certificate remwana ndogore ripi Vizuri man, 2009. Baada uzani baruko. Brado na alisema Atina nyika. You 15 years then. It's rape case totally jail straight. We say simple. Antu anoenda kupolisi ari musimbi. Waya nani kudare? Mama. Vari kumai vako. Ijerero ambuya. ndanzara keshe njoro. Tendero kupata nyaya kadaro. Uya giri padise nimwe. Ione makore mangani? 20 years. 20 years. Musungwa. Kana zvina hanya nei utete seva zvina basa nei. Unoenda ujere mpana ndikutokutaurira so. Uchifungidzira kuti ndabva kwamambo uchizungudzira musoro so. Foni toiteveresa ikoko. Wani kwanda foni like this. Years. And akapwa mwana ane 50 years. Anga asatone 15. Asatone 14 years. Ana chanoziva so wakangomubadika mwana womunhu. Atina katemi kumbunza kuti zvakaitikira inyaya yorongopedzera nawo mapurisa. Isusu hatiite nyaya iyoyo. Ndangopruvha kuti mwana ndiwa 2909. Kusvika iye zvino pa 2024 inhingi 15 years akugoni nekuti tibate nyaya yakadaro vamunanga gwaro kuti 18 years kuti munhu anzi amukadzi womunhu zoda 18 makore chaiwa akafana regai dzive shiri mazai haana muto ndozvavari kutaura. Saka munonopedzerana kumapurisa isusu apuwa taita vadiki hatigone kubvunza dare racho rakadaro hatitenderwe nemutemo. 15 years it's totally rape case. Endai kumapurisa. atopuwa kudhara dzatochena akona kumhanya kashamari unodzikama kana uchisumuka pamberi pamama unodzikama
Apa ndio mambo ka. Sunga yo msikana ndei. Ndei baba mapurisa. Makamboendesa nyaya kumapurisa. Very good. Chienda kumapurisa. Anda 15 years atina nguva yekutombobvunza kuti akafamba sei, zvinozikamwa nemapurisa. Signor.